uchira wakapetwa saizvozvi kuratidza kuti vari kudzoka havana kupedza kuchi asi mukaona waita zvaaita wadaiso kureva kuti zvapera saka bhaibheri rinokuudza pachena kuti mucheka wakanga uchiro wangupeteka hamene kuti wakapetwa nani kureva kuti muridzi ari kudzoka muridzi wake so hama dzangu ndonhau yatiinayo jesu ari kudzoka anytime from now asi pakudzoka kwake ngativavarirei kuti aone tiri rai nekuti zvose akati zvapera pakusvika kwangu pamuchinjikwa nekuti panyika pane zvipo pane uturi hurimo munyika izere nezvainazvo especially nyika ino yesouth africa so mwari ngaatibatsire hama dzangu tirarame kutaura kwangu kunogwira pano nekaitisire vakuru vedu vatibatsire haleluya mwari ngaaropafadze mashoko ake muzita rababa neremwanakomana neremweya mutsvene haleluya.